pane mashoko anotaurwa aiwana Promise Mkwananzi ada tingodiscussa panapa muzana nhasi muri Zimbabwe. Sanapinda mashoko ataura kuti bva subscribe or like turn on the bell icon. Tipinda paindo pake Mkwananzi anyora achiti, let us continue to steadfastly stand up to Mr. Mnangagwa and his regime using all lawful and peaceful mechanisms available and permissible to us in a democratic society. What we cannot do is to lay low and docile and allow him to run over us. Let us stand strong. We are nearly there. Tono panapa Promise Mkwananzi ari kupa hope nema citizens achiti aiwa we are nearly there. Let us stand up. But kuno munyika macho ma environment iripo haisi conducive kuti ite zvavari kuda kuita izvi. Nokuti kuno kuti vakomana vakatora nhau dzokuti let us protest topanoita massive demonstrations so long ari ngori peaceful, right? Toona kuti ndozvavari kuplana vakomana ava. Amene kuti kubackground kana kuti havazoda kuti tizikanwe nevanhu kana ndozvavari kuplana hatisi kuziva kana, but kuona kuti these guys ndozvavari kuplana, but toda kuona kuti is this viable? Are they going to execute what they are saying? Kuti aiwa let us petition, let us demonstrate. Tikatarisa kuti ku ruling party kwacho tikuona kuti mathreats ari kubva zvinzi ava vakomana muno kripliwa vamwe vachitaura kunzi ma-law enforcement officers varipo kuhandla vanhu vakaita sewo mathugs vanoda kutanisha sare mutungamiri wenyika. Ndodzai mafungiro enyu kuti what are they planning kana kuti zvii zvavari kuzama kuda kuita. Ndodzai mafungiro enyu timbotiudzana reality kuti vanhu vanyatsokuziva chokwadi. Pinda comment section medu mudze mafungiro enyu, musano subscribe or like, turn on the bell.